Washe oye. Washe oye. Aywa dode kwenda. Baba kule nyaya. Nyaya inoleta. Aywa dode kwenda. Baba kule hondo. Hondo. Ya kwa nyamkwara ya vile Thomas na Jakame yiko kwa mwana kuna mmoja yeye kuna baraka mno sawa zona baba kanda Mozambique Jakame na kabata huko sasa wao wakafuta huko kunasi wanake pana wao rozi kwa kwamba wakaita wabani gari macho wanakuwa sasa kwa shi ita za iteso ndani na ndufunga mshahara wale kwa wewe muri yao wanakuwa sasa na mkabira wao Zé. Ndau yaNemuru kwa Nyamupara iri kunetsa yaane nguwa. Ino mukundo wacho wakasumudzira nyaya yake yakanyarara. Wakamboenda kuMozambique. Ndiri yemwe zita rini? Ndini muzvare. Taura izvini. Wakamboenda kuMozambique wachindofamba wakambotanga kuenda nemukwasha wavo akabatwa udhakameni. Achizofamba zvere nemunin'ina wacho akandombobatwa wari ikoko. Saka hino tibva tazondozwa kuMozambique wakanyorwa tsamba kazi Dhakameni wakabatwa kuno ururamba nyaya yake. Kuzuri kuramba unini nyaya yake. Hino saka tati iuye kuno. Takapuwa tsamba yacho gari yakauya kuno yakabva kwaite Chimwanzo. Ikauya ikazouya yakauya nani? Tikapa mukunda wacho ndiye wakasumudzira kutomanga Sambeshe. Tsamba yacho iri. Tsamba iri bisamba. Tsamba yakauya nemukunda wacho kuno. Makapai. Dai mskul. Mkuru waishe. Ndiko mambo kwa. Aisabu. Sabu o t-shirt tsamba yaiti Tsamba yakati zvese nhoroondo yese Dhakameni wakabatwa ngenhuzvi dzake dzaakaita. Kubatwa izvaakaita kuno uku kuZimbabwe wairamba, kuMozambique kazi wakabvuma nyaya yake. Wakabatwa. ari kuJakameni. Ndiri panoita nini? Simuka zvifeti. Pamusoro changamira. Inini kuMozambique handina munhu wandakaenda naye panowesa. Ndakabvira undoenda namukwasha wangu paine zvanetsa mukati memukova. Mukwambo ndokubva auya. Zvikazi mutezvara pane zviri kunetsa pamukunda wenyu. Ndikati alright. Saka une pfungwa dzipi? Zvikazi ndafunga kuti ndisiye chi mwana wako. Ndikati hausiyi mwana. Inini ndakabvunza mwana wangu, shamwari, kuti utange neurwere chii chakatanga? Zvikazi ndakaiswa mubafu ndisina kupfeka ndisezani. Ukaiswa mubafu usina kupfeka ndisezani, zvambofamba sei? Zvikazi ndo zvakadini? Kwakabva tete kumanika bridge ndiye wakaitaura kuti mwana une zvirunga tuye bandachiti inini nemurume wangu pandachiiswa mubafu. Ndipo zvakatangira. Alright. Kuda uchati Mukwambo izwa zvitaura mukadzi wako ngatifambe. Mukwambo akati ini bambo namai handifambi. Mwana wangu ndiye paakazosunga ndikati shamwari murume wako uri kuramba.
kuti handifambi. Saka chiita kuti umise nyaya dzako nokuti handizozvikwanisa nokuti mupambo uri kuramba. Saka mwana ndiye akazoenda kuomangara kwamambo Chimunzo. Amangara kuti inini baba namhaiyo ndine dambudziko rendikusangana naro, asi ndasvika kuna baba namhaiyo. Baba namhaiyo wataura kuti ita kuti murume wako neni nevabereki vake tifambe. Ani mazvona. Saka wasezana wangu wakuramba ndopa wakazonyorerwa samanisi. Andachizi iwewe baba wako chenda mutauro kuti tiri kumuda kuno kune musi wesana. Uri musi wa6 June. Ndokubva taenda. Tasvika kuya zveshuwa Mupambare wakabvuma nyaya yake kuti shuwa inini zviro ndakaita. Ndopa ndakataura kuti inini uyu kana kuti ndakaita handichazivi chiri kuhwarisa mwana wangu kuti ngezvekwa Mupambare kana kuti ngezvangu. Saka mambo imwe ichangamire ndakutokumbira kuti tifambe naMupambo. Wakati mambo uchazivi kuti zviri kuhwarisa ngezvani? Nekuti wakamuisa mubafu. Udzokerere. Wati wakati mambo handichazivi kuti zviri kuhwarisa mwana ngezvani kana kuti ngezvani? Chiri kuenda koitika Mupambo wangu wakatora mwana wangu akamuisa mubafu. Dzokerera mazwi awataura. Alright. Wati ndakati handichazivi kuti zviri kuhwarisa mwana chekutanga ngezvekwani? NdezvekwaDhakameni here kana kuti ndezvekwaMupambo here? Okay. Zvikazi manje. Zvikazi saka iwewe Mupambare kana uri kubvuma iwewe kuti shuwa mwana ndakamuisa mubafu kuti azosvike pakurwara. Wakazviitire wakanga waenda here kwaTezvara kuti muzikane kuti mutisu tine munhu. Zvikazi pete. Zvikazi alright. Saka iwe Dhakameni pfungwa yako uneipi? Ndikati inini pfungwa ngekuti tionesane inini naMupambo kuti chiri kuhwarisa mwana ngechekwa Dhakameni here kana kuti ngechekwa Mupambo nokuti ndiye wakaisa mwana wangu mubafu. Ndopa zvakatanga. Akati alright. Saka imi nhasi amuchena pamuchadini? Pamuchaenda kumbaba. Ndikati inini machangamire ndakatokwana. Nditori straight penitore kana. Kukwidza Mupambo nemhuri yangu tese totoenda kupi? Kubadza. Zvikazi anoziva badza ndiani? Zvikazi pana shefu uri paSeti. Ndiye unoziva nezvekubadza. Bhaenda kodaidzwa zvikazi changamire tikumbira kuti mutiperekedzere vanhu avo kwamunoziva kubadza. Tikaenda kumatsinyi. Taenda kumatsinyi for sure takasvika. Tasvika rakatanga ngerangu badza kuti iwewe tinotanga tambozwa kuti muri kupumhana sei apa nen'anga. Zvikazi ndi Mupambo inini ndakati Tezvara pane zviri kubuda pamwana. Ani mapaona. Saka ndauya nesokore zvikazi kana iwe uri kupumha muTezvara saka zvisisini. Tezvara ndiye arutanga mudariro. Ndini ndakatanga mudariro ndikapukuta badza rangu ndikapedza ndikapembera. Zvikazi chipindawo iwewe chiti Mupambo bvaapindawo pabadza bvaapemberawo. Zvikazi right taakuda kuchitsvaga kuti tichione kuti zviri kuhwarisa mwana zviri kubva kupi. Ndo patakaisa zvekwati Mupambo akati hakuna chiro. Ndokubva tachiisa inini kudzinza rekwangu. Ndo pandakatsvira ipapo. Saka pawakatsvira kwakazi chekudzinza kwako chii? Chekudzinza rekwangu zviri kuzi mune miti yakatorwa. Yatorwa miti iyi ndokubva yaseenzeswa miti iyi. Munhu aona kuti zvakumuremera bva arasa kudaro. Dzinza renyu rine chii? Rine midzi yakatora. Midzi yandobva wanorasa. Handisi warasa zvakunetsa chii? Dzinza. Handizvo? Ndikasaka iwewe unozotsvirei chinhu chedzinza? Wakazotsva uchipiswa chinhu chedzinza pakudii? Matsvire andakaita ndeyekuti ngezvedzinza rekwangu nokuti tapapa kuzvibvunza kuzo. Ndiwe dzinza. Muziviro wandiita Dhakameni. Dhakameni munhu anotsva munhu ane mhosva. Saka kana wakatsva une mhosva, chatada kuziva kuti mhosva yako yawakatsvira chii? Nondizvokuda kuti taura kuti zvidzinza kuti wakatsva Dhakameni because une chii? Une mhosva. Saka we want to know kuti mhosva yako iwewe yawakatsvira ndeipi? Because iwe hautsviri mhosva yedzinza. Alright. Yes. Yako iwe yawakatsvira ndei? Inini mhosva yandakatsvira ngeyekuti ngezvemudzinza rekwako. Maybe iwe wakaenda naye akaenda naDhakameni ndiani?
Akaenda Dagameni ndiani? Hapana, mai wacho ni mbereki wacho. Mbereki wacho ni mnyingine. Waliko here? Walipa. Ikanoka na Dagameni. Hawana kweli. Saka manje ndingamuona wangu. Mauya muri 20 mokwidza mota 20 mozadza motikari kutoremedza motikari nevanhu vasiri necessary vasiri relevant to the case mosiya vanhu vacho varidzechi mambo acho akangati wazikana makuuya uye nini ndi kuti taurendeka mambo acho aruziyo kuti kaptomera mambo saka mambo acho uri Hapana phone number. Yo mtana, hapana phone number ya mambo. Ziri patsamba yandakauya nayo. Kotsamba phone number yanganga hapana. Mavideo acho ndinawo. Patakabva kubadza. Unozwa chija tida. Tongoziya chawakachika iwe. Mavideo acho ndinawo. Tiri pabadza pacho. Anotaura chawakachika iwe. Akatora video yokutsvadia. Akatora video. Kamwana kepo. Ndakakakumbira kuti shamwari foni yangu iyi nduti unditorerewo video. Yeah, because danger ine mavideo pa. Anokwanisa kueditwa. Kuti asute zvauri kudaro. Saka tiri tichida kuti munhu anga aripo, tasaita kuti munhu anga aripo ndiye aifanira kuti taurira kuti uyu akabatwa nenyaya dzakadzaka. Because dai akabatwa nenyaya dzinza. There was no reason or reason why wauya. There's no reason why nyaya ino yakadzoswa futi mudare. Kuti Dagameni abatwa. Saka the fact kuti vanhu vese wauya kuti nyaya dzoka futi kudarika is because vanhu vese vakataura kuzwa dii wabatwa nenyaya iri kunetsa mani manyamgwarara. That's the reason why vanhu vauya. Taengere kudzinza kwako saka vanhu vauingira. Pamusoro ichangamira. Kuti ndizodzokere kuuya muno mumudare. Imhaka yekuti wanin'ina anova ari panapa. Ndakawatora. Handina kuwadaidza ndine search nekuti patakaenda takazi usazotaure nyaya iyi kuhama dzako munogona kukana. Saka ita kuti udaidze mumawiri awaita mani Machangamire. Dzinza bozi. Ndodzinza rako ke. Ndodzinza. Saka iwewe ukabva ikoko wodzoza taurire dzinza rako. Hanzi munokanira chi? Munenge waita sewapfuma. Aiwa unomwe. Iwe Dagameni. Hapana baro wandisa. Chauri kuita kumurika. I-report back. Yemission yawakapinda iwewe. Saka mission yako yakapinda handiti muri inofanira kunge ichitofara kuti Dagameni wauya kuti atitaure zvinhu zvekuti nesu zvatisingazivi. So that money starting point. Because kutaura kwakaita kuti mumhuri handiti hanzi kune munhu akabata midzi. Handiti midzi iyoyo ndobva anoirasa because yanga yakudii yanga yakunetsa. Hauna kutaura zita remunhu, hauna kupuma munhu, wataura chete kuti hazi mune midzi. Saka family yepanoti haudaitira Dagameni ndizvo zvataudzwa nemidzi. Handizvo ngatichiendawo kumana semhuri tichinoona kuti muridzi wemidzi ndiani. Saka chaikanisa ipapo chii chaikanisa Changamire ndechekuti tine patatagara tiunetsana kare nemunin'ina nekurapa paiita. Saka iwewe chakati usachitaura chokwadi chaizika ndikutaura chokwadi ndechekuti iwe wagara uchisuspecta munin'ina kuti munin'ina izvo achirapawo ane twange twaari kuita. Saka pakazotaurwa nyaya yemidzi kuti pana karasa midzi yakunetsa wakabva wandofungira munin'ina because munin'ina ndiye unobata-bata. Ichokwadi ndio nyaya yako chaita. Saka tosandoa kuti nyaya yenyuka handiti kutaura chokwadi nyaya yenyu chaichaicha mawinga hapana. Uzonwisa vari kuperekedza munhu akaenda kufamba ari ega. Hapana chamukuziva indi mese mauya but chamukuziva padii hapana. Inini handiri kurilayo yese yekuti takazi munhu anga ariko akatitaura kuti zvakati aiwa munhu anga ariko anofanira kuyashimira pachitaura kuti inini naDagameni takati because right now is your way against the way Dagameni. Imi vamusipo saka wandingateerera ndiani ndototeerera Dagameni ndiye anga aripo. Imi mese makazwa ndiri kuda munhu wakanga aripo. Uripo here kana kuti hapo
Mayo taura ndi mungu mutaura. Mukadaika. Sumukai bambo taura. Pamusoro changamira. Akauya tsamba kuno ndimazwi Tito. Akauya tsamba kuno takatumwa ndimuzhari kuenda kwachief Chimonzo. Ine ndiri mudare waishe Chirisa. Tikasvika kwa Chimonzo, Changamire Chimonzo akatiti no wakomana nauya muri kufambira kuno ndakamane takabata chokwadi kuno tatumwa ndiishe batizwa mira mudare ndati chandisiri kuda inyaya yekuti takaudzwa namambo kuti Dhakameni takamubata. Handidi izvozvo, ndiri kuda kuti dai nhasi nomauya nani namambo kuti uyu Dhakameni takaenda pakati zvikanzi zvakati. Dhakameni wodini wobvuma kana kuramba. Mubereki wacho nemun'ina wacho wari pano kuda kupa asi hawana kuenda kwakaenda Dhakameni. Hawana kuenda. Wakaenda kudare mazwa. Wakaenda kudare hawana kuenda kubadza. Asi kubadza hawana kuenda. Ndiri kuda munhu akaenda kubadza. Makaziri munhu aifamba iko. Mambo wakati mnadeidza. Pamusoro Changamire kutaura chokwadi kwakanaka mumhuri medu hatisikuwirirana. Inini ndega ndinotozvifambira uyo anofambawo zvake. Ndazwa Changamire. It's not about kuira. And I'm not talking about your relations. I'm not worried about that. I'm worried in the case it is before this court. Case it is before this court ndiye kufa kwechi kumwa. Ndiyo ndotira nayo. Kana ya issue yokuti muzenyu amusikuwirirana muda wabatsirwa sei. Then we get into that case tine target kuti toda kubatsira kuti muite sei muwirirana. Asi izvi toda kutarisa nyaya yekufa kuti nyaya yamakafambira nechizvese inyaya yerufu ndiyo tikutarisa muno. Saka chatikuda isu toda kutamba parufu chete ipapa. Tunoti pane zviripo ere kana hapana zviripo. We may waste time toda matutaura zvatutaura. Kana tikuti mambo akati kana makuenda kukoti moita sei mondidaidza. Then go back munope mambo zuva rekuti Sunday mambo aziuye kumutestify. Zatopera. Because kutaura kuti mai wacho akazodai I'm not worried kudai izvo. Ini ndiri kuda nyaya yekuti kana mataura nyaya yekuti mambo handiti wakanga aripo. Mambo anga aripo iri pabati. Kwete. Ndakapiwa mupurisa. Mambo angazipo. But mambo pari kuuya arikuuya nemupurisa. Because mupurisa basa remupurisa kana ona mambo richituma mupurisa basa rake ndere kuzoita report back kwandiri kuti kwataenda taona chakati nechakati taita chakati nechakati. That's why mambo ari convinced kuti Dhakameni wakadini wakabatwa ari kubhesa on report yakapiwa nemupurisa wake. Ndosaka tati isusu ngatichiti isusu musi weSunday make sure kuti mambo adi chiendai muti mambo arudiwa pano musi weSunday nemupurisa wake. Handiti kana paine iwewo besides mambo nemupurisa umwe anga aripo ndiani nemukwambo wacho tomuda futi panapa. Yes, kana tadaro tagadzira nyaya. Because right now hapana nokosomina Dhakameni. Ndiani anokosomina Dhakameni? Because mese mamusipo. Uramba zvese. Anokuramba saka toti aramba mamusipo mese you cannot tell me kuti arikuramba asi takaenda. Takamura nyaya paizvi. Yes, in as much as muda kuita mawitness nekuya kuti nyaya ipere, but at the end of the day tinoda kuti zvinhu zviitwe zviri pro. Handichaji munhu based on my assumption. I need my facts. Yes. Sorry. Kutaura kwakaita Miriam Thomas. Pakuenda kwatakaita kuMozambique tabva kunoku. Takadzokera Mozambique tichibva tanotaura nyaya semamiriro yakaita kuti nyaya yakwamambo nitovanga vakataura kuti kana makuenda munouya mutitaurira tigoenda kesi. Saka patakazoenda vakazoona kuti imi michiendai mundotora mbuya Dhakameni naAmos Dhakameni ndo vane rizere nokuti musi watakabva kumatare takauya tikabvunza nyaya iyi tikatonganisana nayo mai vacho vakataura zvavakaona maringe nenyaya iyi yekufa kwemunhu ndo vatiri kutaura. Musarudzo muno mudare
tati mai waDhakamani nemunin'ina waDhakamani nemukadzi waDhakamani hawana kuenda kumatare. Wakauya kunoripoterwa zvaitika kudare nemupurisa wamambo namambo. Andizvo? Saka inini handiendi pana mai waDhakamani pane munin'ina wake kuti ndizve zvakaitika kumatare. Ndiri kuda mupurisa wamambo anga aripo, ndiye anonditaurira kuti uyu apa ari kunyepa zvakanzi chakati chakati chakati. Because izvo zviraiti nawo munomira here naDhakamani. Dhakamani akutotaura kuti aiwa chakataura nenyaya yemidzi. Saka imoti pakataura nenyaya mamusipo pedze ndo vauye varidzi ndio zvatuza. Saka uyai kusi Sunday, uyai nani namambo nechii mupurisa wake. Ndoda wana wangaripo. Ande